Elera ukiso otaura. Usiku ndakarara madzimai yangu yakamuka mumba ndobva yatora foni ndobva yatanga kudhaira nhamba pafoni yatina kufonera murume uyu yari pakati pekufonera murume uyu wana sekretari akatodai uroke ndianonyora yeuyo vari pakati pekufonera murume uyu madzimai yangu inini ndakanyepera kunge ndakarara madzimai yangu aitora foni achifonera murume uyu yachinditarisa kuti ndakarara here ndaitoita ngonono wainditarisa ndichitoita ngonono kuita kunge ndakarara inda ndikaseta foni yangu kucall history kuti munhu achafona apa nhamba ndichadziwana kucall history saka ndakazoti inini kwanguri kuma 27 minutes to 1 pakati peusiku paita madzimai zvinezvi inini ndakabuda panze madzimai yangu yarara kwanga kuma 2:30 vandamuka ndichitora foni panga wadzosera madzimai vachifonera munhu waita sei waifonera vandabuda panze vandavhura mafurawo yangu yandanga ndaseta vandaona nhamba dzemurume uyu dziri mufoni mangu ndopandikadzoka mumba ndichibvunza madzimai kuti ko munhu wafonera pakati peusiku uye ndiani madzimai akandipindura akati zvoni ndichakuudzai pachena handikuudzei usiku upi huno ndifunga ndikabuda futi panze vandadzoka futi mumba ndikati madzimai ndati munhu wafonera ndiani ndikati ndati ndichakuudzai ichi pachena vandadzoka futi wechitatu ndikati madzimai ini munoziva ndiwo mudzimai wandinoziva kubva ndikuroore ndiwe wani wandinoziva ndati munhu wafonera ndiani zvikati ndati ndichakuudzai pachena ndifunga ndikabva ndaenda mukicheni ndakatibatidza moto dzakagara ndakatanga kudziya moto kuseri pachena ndikabva ndadzokera mumba ndikati madzimai inoziva nemadiro andinokuita ndiudze chokwadi ndikabva ndabuda panze nditi pachena madzimai akabva atobudawo panze ndikamira pachiwanze madzimai abuda panze yakatanga kutenderera pachiwanze ndokubva yadzoka kwandiri zvikati bamwana ndifanira kuudzai chokwadi nhamba idzodzo ndini ndaifonera bamerini nguva idzodzo ndikati rega ndivashedze ndikanzi aiwa musavashedze nguva idzodzo panga pana sekuru wangu waitobva kumba kwavo vakatsiga bhagidhi rechibage vachiuya kugaisa kwamba pababa sekuru vayo vangosvika nekusiya tsapo madzimai angu ndokubva yashedza sekuru vayo vanzi sekuru yai kuno ndokubva vasvika vakasvika vachibvunza kuti kwakanaka here ndikati sekuru hakuna kunaka ndinobvuna panyaya yaotsana mutowamoa amai nomuntu waemuno yatoli hai kwenimomekuni kuyengolichi berapa sebenarnya sih kamu nasi nemu terus ya itu pasti kamu ulinda kamu kakuta depan itu lupa tezara wani sakandai ndaipo kukuta depan isi imbe dzandai takataka kufonana awo ndokwengowana wengwatoenda wekoko saka wakataurirana neshamwari yavo neshamwari saka wakataurirana kuti ndida chibata wachitaurirana pafoni saka wakazotipa nhamba uchiti aiwa chikomunikei nani namainangatsiva rumu ndikati ndida chibata moenda kunotsvaka chibata saka zvadaro takapiwa nhamba nababa tapiwa nhamba nababa watakabva ndafunda chinanga kulupa mundatodza madzimai kuti aiwa imadzimai chega iri chimhanya ndiri ndege kuti tonotaura nemunhu wechibage tapedza tozodzoka tozorunga zvotisanzi kuti tozoenda tonotaura ita zvandikaita taenda ndakabva ndachiaikoma ndaita saizvozvo ndikaona achibagaisa tiashinga madabirana kuti ndozouya musi wakati madamira ndakadaro saka ndadzoka ndakabva ndananga kuenda kumarondero ndashedzura nyaya yerufu
Você o artista. Muda para tudo. Outro eu kumanya. Jose mwanake mwana ali. Takataka kukutana na mzaa. Zama ndio kubaki kama hiyo. Msati. Kubaki ndio kubaki. Magara na misi. Wongo ndio. Kangani. Kawani. Mbogwamaya. Mbogwani. Sasa ona na mzaa. Sana. Magara kangani. Kagawani. Kawani. Kangani. Matini kan dan. Kubaki. Ayo. Apo bagi ko tanda to batakumba. Kumba. Kumba pedi kumba ndana shanya. Ini ndana shanya. Peda kumba kwa pedi. Mama sama marali sio. Ayo ko kasi ngora tis. Sho ama moyo mo nditimba. Ndita. Kanzinina na pika bagenda kan. Ibe. Ndio macho sio nini ya kulo. Boso ngwani kirakan. Sabiana ngani na baba. Mazo Bye. Mama ram school. Mama sama wa. Ai papo buat gatan. Suya banjita kuna sura. Ramai di luar ada bola utaraman. Mas tukar. Rumah apa kamu dah? Mau kamu. Nda zoka ini kapa daenda kusekari. Bandaji kuenda kunyara. Bani pate durasi. Banda pata durasi. Ya akan paswa chini kere ko. Sho wakati nyara tu kwa nini. Nyara tu kamu. Tuang kata kau rai leo. Sekiji. Hai. Sama. Mazoka. Nyara. Mainan lagu. Saya bapak itu sini ya. Oh, mango itu makaga sini. Ada itu. Berapa bulan? Baik. Ayo. Mama tu pun yang kas. Ada kalau mati. Hah? Kita mati. Ayo. Makanya kalau dia mau orang itu lagi, mana dia? Kau mama bapak nasi. Awan kamu. Amna pun itu orang kasih. Munai. Ada mulai. Gak apa. Ya aku nama guru. Cara ini masih. Mama. Mas itu ini dulu saja. Mampu ni lah orang baru juga orang bilang. Ayo, sedang sebutan. Ini pandai. Pagaram. Pagaram. Aida. Akajali wao kutumia kila kitu shilingi 30. Yaani kai kanisha kubwa. Aida. Asira. Yaani kaya soda ni mtu biashara tindo yani ya pesa yani akawakaranga. Ndio pakato ndio mndeza kwa. Kwa sababu ngeka ufunike. Kwa sababu ni hata kama. Jaza ni kama guru. Alright. Wana nyaya mas. Tujasi. After we have more scope. Tujasi. Chama setika baba wa kwanza kwa mtu na wachukua. Baba ni kana kati njia njini. Kati njini na ali mkudenjwa kudai pasi. Mana darah palsu. Kamu yang kau dapat, dapat itu dah phone yang belum ada bukti sih. Sekarang belum tuh WhatsApp. Tapi orang WhatsApp. Tahu ni saya. Tapi untuk apa? Nari garam ke nari? Tapi untuk apa? Nari WhatsApp waktu nari, kami apa nak cakap kita tu misalnya yang kasi, ya ke asis baru apa buat rumah kita. Sebab mau kerana muka mereka ada palsu. Jadi saya harus move phone. Baik sih nari. Wakashika wakati ndazi wakati huo sakaini nyacho ndiye yamoya kapana kunana na wakataka kutsana wakatola kuti niko na nyaitika chichane na tsava hapo bali ndakona ndafuna
Wanga wamudea vamzira vesenyaya. Vakati yava vachindipfiwa. Pandiva chinyasi ndakurikwa ndakuzira ndakarava newe bhadhi yangu yaita sei apedzi ndobva ndaramba pataenda nenyaya pasabhuku ndakadzokera futi nenyaya pasabhuku ndikati nyumba yavo yakumba kukanyiwa odhirochoisa pasabhuku wakanyiwa achibva kunotongo akabva nditoenda futi pasabhuku akabva nditoenda pasabhuku akandibata akuudza kuti ndikumurekodi akatondibata ndakati nhari ndisiye ndarakati ndikuda zvinhu saka tindisiye zvinokubaidea chingachipatoro nechiri nai iwewe uri mhosva dzako dzinombenya iwe uri mhosva yako nyaya iyi ndaitaurirei nyaya iyi pane zvandaitaurira iyi nyaya ndakazobva kuda samunhu kuti uyu ndokanoziva kuti munhu atonga zvidzakati sai ndoda kuti uchacha uve munhu kana kuti daitokira odio iripo ayo ndikuti uyo andambatire mhosva yake ava maya akunyorera maya inotoonesa muonerayo uyo azokwirirawo futi uyo saka apa vachangochinjana kudai saka ngatidzipedzeka wani uyo azokwirirawo amai ava maya vaisirei mombe yavo vaisire mombe nembudzi uyo dai mukadzi asina kuroorwa pangadai pasina nyaya andizvo vatari kuti agumbomba kubva mumba anechi ane murume saka anditoti amai avabhadhira amai avo mombe dzavo mombe imwechete nembudzi yavo nokuti kare zviregedzaka nyika inonyangarava ndowana kubhadharirai muda urume wacho saka inini mai ndakanzwisisa amai inini ndinotopa nyaya kasi ndafarira chinhu wacho vatoda urume wavo vanogona kutozotinga uwanisei mati ndosaka ndakupai mombe inyembudzi mati mamai sikatinzwisisai hapana urume hauwanika makanwa momo emumwe munhu aitengawo gani ingaidzoire unonoreplesa nokwatikuita tongoti nimikuwa mombe ngotoa mombe nembudzi zvoenda kuita kwani kwenyu maukei ndipei audio yenyu avazana kutajake akuti une mhosva mombe dzako chadzikwa adhara chiva chinoisiachi mhora inonzi retaliation wakatsikwa mvura refri anoridza ndizvozvo ndini refrika todani bhora garenda rendo iwobva usika uskuru wamunhu fight ndokubudisa red guard ndopani iyo waretele ndataura apo ndakutaura kuramba here asi ngaunzwe afonechasiyana dziri manje Aramuke nari. izwa nyaya imiri nhari muchizwa nyaya yako ichierera izvi nhari achibata nhari munozwa kuda kutaura taura ichichi changadii chiripo ndechekuti murikuona amai kana nguva dzavatotora zvakasvika kumba kwavo vari kuyenda chakaitika ndechekuti ini ndakasvika pamba tabva kudara sevanhu tinogara 70 meters padhuze nepadhuze ndasvika kumba inini ndakasvika mhuri dzangu dzese dzisiri mhuri dzangu ndoziva dzichienda kupamba padi pamai apo nguva dzangu dziri 6:30 ndasvika pamba pamai apo ndakasvika ndikatoti tisvikewo ndandisingatozivi kuti baba avapo ndaida kubvunza vana vangu nekuti ndandasvikira pamba wasiku amai vanduko vakati ndiani ndikatodaira ndikati handini banhengi handina kuvati kudai panze ndikati ndiri kuuya kupi iko ndokubva watouya panze shuwa ini ndakatanga kutaura zvakutaura pafoni
amai ndo akanga nditanga dzanga dzashu Wavuma mese kuti right na. Sawa kwazvita. Unoda mombe ngani kuri murumo? Wewe unoda mombe ngani muri wayinika mukati wakazibata. Hayi mumoyo akati o 3 bombe o 3 murumo apa wakona mombe dzake ngani? Ukurana nemukadzi wako. 4 munhu. Kuuya kubata. 1. Kasi dai mudzimai rauya zara nhasi. Chiri. Abata neharara. Dai uya mukadziya kamusimba. Chichaiti. Saka dzatimire gora kukongo. Saka nhasi kumupa mombe 3. Uyu topa mombe yake imwechete. Ndokuti akangofanana. Uyu angangopinda mombe dzake mbiri. What's mombe dzakafanana? Kamuti mombe 4, uyu mombe 3, uyu mombe 1. Atakuza mombe 1 chiendawo. Saka ndazokusara ndina. Imets dzatukuita. Ndazokusara 3. Imets dzatukuita mombe iwewe urobvisa mombe. Wakakonza. Iwewe urobvisa mombe 3. Imama iyi. Ama boy kana ni kwa odi. Imama iyi. Dai kuterera iyi. Ini amai zamombe mwechende tingawo. Saka uyu mukombozi. Atakuza mombe ina. Nokuti ndikuzoti mombe iyoyo achatira mombe yakaine mahana. Zamombe next time 21. Zamombe zakoyo. Zamombe 21. Iwe zamombe 21. Nyaya yeunhu ndine basi. Ndinopatiche vanhu. Unhu ndinopatiche vanhu. Ndizvozve. Waidalite. Saka mutomudza kunhati. Zamombe yako mwechete. Pamombe 2, kama wabadala bisa 1. Iona kubisa mombe 1. Ndemuseni. Ndemosena mesi. Tango utaona kuti kana madze ndemosena. Manondo. Ndemosena. Hai korona tizanga. Hai ndasiva. Uya akumbira kuva. Akarara nepasi. Uyu. Zvati ndo watachi. Iwe kuzati ndo wata. Ndemosena. Ndemese mosaina. Ndini chezvara waChavhwena anova baba wemusikana uyu. Hamwe nokuti